Haleluya, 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 haleluya. Rugare kwamuri. Mwari ngaave nemi. Mwari ngaakuchengetedzei, ngaakusimbisei panguva dzose. Ndichitenda kuti tiri utano panguva dzino dzatasangana kuti pakati pedu hapana ane urwere kana utere. Kana paine ane urwere pakati penyu ngaakumbire kuvakuru vaturike maoko avo pamusoro pake vamunyengeterere awanikwe nokupora. Ndianiko unofara pakati penyu aimbe mahozana achiimbira Mwari semahozana atiri kuimba pano eidzo tsitsi dzatakaitirwa naMwari. Ndo mahozana anodiwa kuimbira Mwari, ndo kunonzi kunamata Mwari. Varipo here vanenge varipo pakati penyu vane kuchema nokuungudza pamwoyo? Avo ndo vazhinji vane zvitambudzo zvizhinji ndaa pasi pezuva, zvitadzo nezvitambudzo zvizhinji pasi pezuva zvinovinga munhu. Kuti pavanhu vose vanofamba pasi pezuva pane zvinovanyangadza, pane zvinyangadzi uye pane zvinovatambudza, zvinovatadzisa ivo kuti vanamate Kristu iye mupenyu unogara nokusingaperi. Nhamo namatambudziko mazhinji zhinji panyika dzino pasi pezuva, nhamo namatambudziko mazhinji kudarika kune avo vagere zvakanaka. Tichitaura panyika chaipo, tichitaura zviri zvenyika, tisati tasvika kune zvemweya. Panyama chaipo vanhu vakawanda vari kutambura, vanhu vakawanda vari kuwanikwa vachibatanidza 1 ne2 kuti vabude 3 asi zvichiramba vamwe zvichibuda. Vanhu vanopedzisira vamanikidzwa zvokusvika pakutadzira Mwari nepakutadzira nyika, zvokusvika pakutengesa miviri yavo vachitsvaga sirivhera nendarama, vangosvika zvokubira vamwe vanhu, zvokupazira vamwe dzimba vachida kutsvaga cheuviri kuti vawanike vachiwana sirivhera nendarama. Zvigumbuzo izvozvo nezvinotambudza vanhu. Vanhu vanotambudzwa nekuda kwezvivi. Zvivi zviripo pamusoro pavanhu kuti vanhu vatadze. Kana vanhu vachinge vatadza, zvozoita sei pamberi paMwari? Zvinoita kuti vanhu vasawanikwe vachirangarirwa naMwari kuti vaponeswe. Saka wakaipa anouya kuzotambudza vazhinji, anouya kuzokutambudzai nezvitambudzo zvizhinji. Zvimwe zvacho haazati ari Satani, asi ndimi munenge matendera kutambudzwa nezvinhu izvozvo. Ndaa vamwe vakawanda vanotambudzwa nechikoro chaicho. Chikoro chaicho munhu anoenda kuchikoro opedza form 4 A level oenda kunoita bachelors degree onoita masters degree odzokorodza rimwe bachelors oita rimwe masters odzokorodza rimwe masters oita four mamasters four mabachelors asi chanobatika chaicho chaicho chaanenge aita pasi pezuva panenge pasina. Upenyu hwake hunopera angori mabhuku chete. Bvudzi rinochena kuita white musoro, munhu arikori mumabhuku chete, achitambudzwa nawo mabhuku, achitambudzwa nadzo svomhu kuti aiwaka tisi tinozivo zivo yatiinayo tisinoziva kudarika vanhu vose, nezivo iyoyo inovatambudza. Zvimwe zvinotambudza vanhu izvozvo. Vamwe vanotambudzwa nembereko chaiyo, mbereko inoramba kubata. E, mumba wakapinda asi mbereko yashaikwa. Zvinova zvimwe zviri kuda kwaMwari, zvimwe zvinoda kuri kuda kwaSatani dhiabhorosi. Asi zvitambudzo izvozvo zvinotambudza vanhu. Saka vanhu vagere panyika vagere nezvimatambudziko mazhinji zhinji. Matambudziko iwayo anofanira kuti apere muna Kristu Jesu. Matambudziko iwayo vamwe vari kurarama nawo matambudziko iwayo, asi havakwanisi kubuda maari. Asi vanoramba varimo matambudziko imomo. Zvino zvinotambudza iyi mambo wangu akataura mambo Solomoni iye muparidzi akataura akati aiwa izvozvo zvinongova kuzingisana nemhepo bedzi nokuti pane zvizhinji zvinotitambudza zvisati zviri zvinobva kuna Mwari asi zviri zvitambudzo zvinobva kune vakaipa nemiyedzo yevakaipa inoita kuti titadzire Mwari tosvika pakuti matambudziko aya atikurire kana atikurira tobva tapa mhosva kuna akatisika kuna akatipa upenyu topa mhosva kuna baba kuti Mwari mandirasa iwo muromo iwoyo wekuti Mwari mandirasa kutori kutuka Mwari ikoko hakuna kumwe kutuka kunodarika ipapo nokuti haungati waraswa iwe watenderwa kufema mweya waunawo mauri uri kufema izvezvi ndiMwari akutendera kuti ufeme ndiMwari akutendera kuti mweya wako udzokere muviri mako umuke zuva ranhasi kuti upinde zvakare mumabhindauko ako ekutsvaga sirivhera yako nendarama yako Asi washaiwa sirivhera nendarama mukumhanya-mhanya kwako, obva wadzoka woti, Mwari wangu, mandirasa, Mwari wangu. Asi wakanganwa kuti ndiye akutendera kuti mweya wako udzokere muviri, ndiye akutendera kuti urambe uchifema, ndiye akutendera kuti akupe mumwe mukana wekutendeuka, mumwe mukana wekushumira Kristu, mumwe mukana wekunamata Mwari. Iwe wobva wadzoka wobva wamutuka uchiti aiwa Mwari wangu, Mwari wangu mandirasireiko? Ndini ndakaita seiko? Ko nherera dzaita seiko? Nherera ipapa ndikandiseke. Ndapane vanoti panowana hwanda neunherera asi mungari murume mukuru nemukadzi mukuru anoramba achitohwanda kunherera kuti dai amai vangu varipo dai baba vangu varipo asi wamurume mukuru kaiwe tarira waiwe watochena musoro hausisiri nherera iwewe wababa veimba waamai veimba iwewe wautonzi sekuru pamwe wautonzi baba asi uda kuramba uchikutaura unherera kuti hwanda neunherera enda kumabasa unoshanda sevamwe enda unonamata Mwari sevamwe ndamwari akataura kuti vanhu vose ngavauye kwandiri amwari haasarudze kuti uri nherera here kana kuti hauzati uri nherera Mwari anoropafadza wose, haana basa kuti uri nherera kana kuti hauzati uri nherera. Usafunga kuti hunherera hunokuisa panzvimbo yakanaka naMwari, kwete. Mabasa ako nekutenda kwako ndozvinokuisa pedyo naMwari, ndozvinoita kuti Mwari akurangarire, kwete kuhwanda neunherera. Munamato yakazara hunherera, unoti Mwari hazive vabereki vako havapo. Zvimwe ndiMwari akatotendera kuti vabereki vako vapfuure, usare iwe uripo. Zvimwe Mwari wakatendera izvozvo nokuti Satani ndizvo zvaanoita, anenge atenderwa naMwari. Zvimwe chikamu chavabereki vako chekurarama panyika changa chakwana, Mwari akati chakwana, asi Mwari ndiye anoziva. Saka unherera hwako iwewe haufaniri kukutadzisa iwewe kuti unamate Mwari, haufaniri kukutadzisa iwewe kuti utende kuti Jesu ndiye Kristu. Hazvifaniri kukutadzisa iwe kuti uite mabasa ezvakanaka nokuti uri nherera. Hazvikutadzise iwe kuti uite basa rako nesimba namwana wako wose nepfungwa dzako dzose udzirovedzere pachinhu chauri kuita nokuti uri nherera. Kana zvaramba kubuda izvo obva wawanda nebhuku renherera kuti tiri nherera ka isusu taigoenda nekupiko vasina vabereki hanzi vasina vabereki vanongofira mukuchema kwete kutaura ikoko kutaura kwemunhu akafa munhu akafa hanzi munhu akafa nematambudziko enyika ino atori nani pane munhu mupenyu ari panyika ino nekuda kwezvitambudzo zvematambudziko mazhinji anosangana nemunhu panyika. Munhu asati azvarwa anotofanira tone mufaro kudarikisa uri kupenyu, kudarikisa akafa. Asati auya panyika ino atone mufaro kudarika auya panyika ino. Ndapanyika ino pakazara matambudziko mazhinji nezvigumbuso zvizhinji zvizhinji zhinji zvinotambudza munhu achingobarwa chete ngokuda kudombura mai vake matambudziko anotanga. Amai kubatira kwavo mimba matambudziko anototanga mimba munhumbu imomo varoyi vatanga kutotanga mwana munhumbu imomo kugadzira mwana kuchinja mwana kuti mwana aite chimwe chinhu ari kudumbura mai vake matambudziko enyika anenge atomuwira kana kana mai vaine zvirwere zvavainazvo zvakutapudzikira kumwana kana amai vaine utano husina kumira mushe hwakutapudzikira kumwana kana baba vacho mbero yababa vacho isina kusimba zvakare matambudziko mazhinji anouya zvakare kumwana Saka mwana akatopinda mudumbu ramai matambudziko atotanga, matambudziko enyika dzino. Asi asati atombogadzirwa, asati atombofungwa, asati atombopinda mudumbu ramai vake, anoita nemufaro chaiwo chaiwo kudarika munhu auya panyika dzino. Uye mufaro wemunhu akafa wakanaka zvakare muzhinji kudarika kwemupenyu ari panyika dzino, nokuti matambudziko mazhinji zhinji epanyika dzino mazhinji. Anotadzisa vanhu kutenda, anotadzisa vanhu kunamata, anopa vanhu utere panyama dzavo, anopa vanhu utere pakutenda nepamweya. Matambudziko mazhinji zhinji mamwe acho ndeyekuzvitsvagira. Unoona munhu anozvitsvagira matambudziko mazhinji ekuti haakwanisi kurara mumba make, anenge akangomuka achifunga achigaya nezveupenyu, stress ichikwira, BP zichikwira, uzonobatwa shuga nena BP nezvakawanda zvakasiyana siyana nokuda kwematambudziko ekuzvifungira nekuzvitsvagira. Ndo mamwe matambudziko mazhinji zhinji anowanikwa ari panyika dzino. Mamwe matambudziko atori nei nasatani. Satani anenge asitomboripo, asi satani anenge akamira kure achida kuona kuti uchaita sei. Unoziva zvekuita kana kuti hauzive zvekuita. Vasingazive zvekuita ndo vanenge vakagara vakabata musoro wavo vakabata dama ravo vachifunga vachigaya nhamo dzenyika namatambudziko enyika dzino. Asi matambudziko iwayo mukugaya kwako haambofa akapira kana kuwanikwa achibva pamberi pako, nokuti iwayo matambudziko ane munhu anoabvisa, anoabvisa kana usingazive kuti ndiani. Iye Satani anenge akamira achida kuona kuti matambudziko aya anoziva here kwekutizira. Satani asati aitenga anenge akamira kure. Iwe wati aiwa zvenyika ino nematambudziko enyika ino ndazvikoniwa ini ndakutora mapiritsi emakonzo nemapiritsi eroga emishonga yemavheji inouraya chaizvo ndimwe ndife zvangu panyika dzino nokuda kwematambudziko mazhinji zhinji epanyika ndasangana nawo. Satani obva aseka achiti uyo una benzi iro harizivi kwekutizira. Asi nezuva ndaona matambudziko enyika paanokumomotera, obva wakumbira kuna Mwari kuti aiwa kwete, matambudziko aya anopedzwa nei akandisika, obva wapfugama namabvi ako, obva wazvipira kuna Kristu. Ipapo Satani anobva arwadziwa kuti aiwa munhu akuziva kwekutizira, rega ndive nemuedzo mumwe chete ndimbouzama. Ndopaanosvika okuzungunutsa zungunutsa uri pakati pemunamato pabaitika panoitika something chete uri pakati pemunamato yako kuti Mwari akusunungura okuzunguza zungunuza da kuona kuti wakasimba here pakunamata kwako kunamata kwako kune kutenda here kunamata kwauri kuita kana kuti uri kungotaura mazwi angori mazwi Saka matambudziko anonyengetererwa, matambudziko mazhinji zhinji anokumbiririrwa kuna Mwari. Mamwe acho anongoda uchenjeri, uchenjeri futi hunobva kuna Mwari. Saka unofanira kunyengeterera zvakare uchenjeri kuti Mwari ndipei simba, ndipei uchenjeri namamwe ekwanisa kukunda miedzo nekukwanisa kukunda zvizhinji zhinji zvematambudziko enyika ino. Ndaa mamwe matambudziko ndeyekuzvigadzirira. Unoona munhu anomwa doro, amwa doro obva achizvidhakwira, azvidhakwira obva anonetsana navanhu, onetsana navanhu obva anorwa ikoko, arwa ikoko obva abaiwa nebanga ikoko, obva afira ikoko, zvimwe hafe, zvimwe anopiwa urema ikoko. Matambudziko ekuzvitsvagira wagara watsvabi wakagara hako iwe uri pachiwheelchair chako wakunzi uyu munhu uyu wakarohwa kubhawa wakarohwa nematsotsi ipapo ndokwakuchinzwisa tsitsi namatambudziko ekuzvitsvagira ekuzvigadzirira wakudemba kuti dai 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 ndisina kuenda kubhawa zuva riye dai ndakangozvinwira ndiri pamba pamba pangu nemhuri yangu sezvandaisiita ungadai isa kusangana netsekwende dzakadai. Ndaigodireiko kuenda ikoko? Ndaigonwireiko doro racho? Ndaigorinwireiko? Otozoona kuti matambudziko aya kudzingidzana nemhepo bedzi. Ndaidzingidzana nemhepo, uchidzingidzana nemhepo, uchibatsidzana nemhepo, asi hapana kwekupedzisira kwatinokusvitsa. Kana muri kubata ringava basa raMwari, kungava kunyengetera nyange kunamata, kungava basa ripi, kungava kumabasa kwamunoshanda, vaviri vari nani pane munhu mumwe chete. Pfungwa dzemunhu mumwe chete dzinofunga ipapo chete paari, dzafunga paari ipapo dzofunga kuparadza, dzikapererwa ipapo dzobva dzaenda kune zvinoparadza. Unoona mumwe anotaura kuti hai inini inini kubva pandakaramba nemukadzi ndakabva ndaenda kubhawa kudoro. Wakaenda seiko kubhawa? Ndokuti wakashaya vafundisi vakakuparidzira shoko evhangeri, wakashaya vaprofiti vakakuprofita panhau dzako, asi wabva watenda iwewe kuti zvawafunga iwewe wakagara ipapo nezvaitika kwauri namatambudziko akuwira, izvozvo zvakatokuringana kuti iwe uite zvaunoda. Ubva waenda kubhawa, ubva wanoraradza ikoko, ubva waita chidhakwa chepabhawa nokuda kwekuti imba yako yaita sei? Yaparara. Wakaipa wauya akazunguza Wadzokera kubhawa iwe zvino wachiseko chenyika. Tarira ikoko miri wako wapera. Wava ikoko vanzi abatwa neliver cancer. Doro rakadya liver rese. Uye pakuda operation pane 100,000. Iwe kana dhora chairo hauna. Kubhawa kwati doro racho rakukwadza nderekupemha futi. Harizati riri rako. Zvinototangira papi nemunhu akadaro? Matambudziko mazhinji zhinji ekuzvitsvagira. Usafa wakafunga uri wega, wakagara uri wega, uchifunga uri wega mumba mako, uchiti aiwa ka zano rangu radairi kana rafa zano rangu, saka ini ndaparara pano. Kwete, hakuna munhu unoparara nekuda kwekuti zano rake raparara, nokuti munhu anoparara kana Mwari achinge atendera kuti zvakwana, uye Mwari anozviita nenzira yake kwete nenzira yako iwewe. Tora chitambo woona munhu anosungira chitambo muhoki make obva azvisungirira nokuti anzi arambwa negirlfriend. Azati ari mukadzi haana kumbobvisa kana mari. Girlfriend ndiyo yaasungirira upenyu. Mukadzi ari nano pamwe unenge uchida wakaroora kwete girlfriend. Girlfriend yekuti hausati watomboroora, hapana kana chako chawakaisa kumusha kwako, havatokuzivi, uri mutorwa. Obva wanonyora zvitsamba rakareba kudai, obva waita zvitambo mumba mako, obva wazvisungirira imomo. Zvinotarira hama, ani nani unotora upenyu hwake, munhu iyeye watotongwa, haachatongwa, haafi akapinda muushe hwaMwari, haafi akaregererwa. Munhu unozviuraya, unotora upenyu hwake, unofananidzwa nemunhu anotuka nokumhura mweya mutsvene waMwari. Nokuti zvimwe zvose tingaite hama, tingatuke nyangwe Mwari, tingatuke nyangwe Kristu, tingatuka nyangwe pachedu, tingatuke nyangwe vakuru venyika, tingatuke nyangwe vabereki chaivo, asi izvo zvezvo hazvinoregererwa pamberi paMwari kana tadzoka zvakanaka pamberi paMwari. Asi ani nani anotuka nokumhura Mweya Mutsvene waMwari neanozvitora upenyu hwake iye, munhu iyeye haafi akaregererwa nokusingaperi. Mashoko aya ndazvokwadi, haana kubva kuvapostora, haana kubva kuvafundisi vepaJerusarema, asi akabva mushoko raMwari Bhaibheri. Ndazvokwadi. Ane nzeve dzokunzwa ngaanzwe zvinoreva mweya pakereke. Zvino tinovhura naMuparidzi chapter 4 mavara makuru ari ipapo zvinotambudza vanhu vanhu ndo vanotambura zvinotambudza vanhu ndo zvinobvisa vanhu pana Mwari zvinovapa nguva zhinji zhinji vachiita zvavo madiro aJojina vachishaya nguva yokushumira vachishaya nguva yaMwari pachichiona inonzi chara chimwe hachitswanyinda Nyangwe riri basa raMwari changwe basa raMwari haribatwe nemunhu mumwe chete. Ndira muprofita ndiye ndiye papa. Papa akasungwa akaenda kujeri chechi yobva yavhara nokuti papa ari kuseri. Eh, ana Magaya. Kupinda kwaMagaya kuseri hakuwani kumisa basa rake nokuti basa harisati riri rake rofanira riri basa raMwari. Saka iye nyangwe akaenda kuseri basa harifanira kumira. Zvimwe chete nepakereke zvikanzi mukuru haana kuya kuchechi. Mukuru kana asina kuya kuchechi hazvirevi kutoti basa ratomira. Nyangwe profita akanzi haapo pachechi haana kuya pachechi, chechi haikutomira kuti anzi zvaiye haana kuya. Kwete, basa raMwari harimirire munhu mumwe chete, asi rinomirira vakawanda nokuti vakawanda ndo vakadanwa uye vakawanda ndo vaanoshandisa. Iye unoshandisa waanoda, midziyo ndeyake, anoishandisa kwaanoda, nenguva yaanoda, nemadiro aanoda kuishandisa nayo. Mwari waIsraeri. Tinokudza iye wakwegura pamazuva ake, iye wekumusorosoro, Jehovha Mwari waIsraeri ngaakudzwe kubva zvino nekusingaperi. Amen. Tinokudza Ishe wamadzishe, Mambo wamadzimambo. Muzita rake neropa rake takasunungurwa tikaponeswa. Iye wakabva kudenga akauya panyika dzino akapinda mubereko yemukadzi akazvarwa pano panyika. Mwari akagara munyama 32 years ari munyama. Mwari akagara pano panyika akaroverwa padanda, zvivi zvikaroverwa padanda, akazvipa iye upenyu hwake neropa rake sezvinonhuhwira pamberi paMwari kuti zvivi zvavanhu zvidzikinurwe, zvivi zvedu zvikadzikinurwa tikava vapenyu muzita rake. Naizvozvo Ishe wangu ngaakudzwe kubva zvino nekusingaperi. Amen. Tinokudzawo Mweya Mutsvene waMwari, mweya wazvokwadi, mumwe munyaradzi watakapiwa, mumwe munyaradzi watakagadzirirwa, mumwe munyaradzi watakanokumbiririrwa naMwari. Mwari achikumbira kuna Mwari kuti ndokumbira kuti ndikumbire mweya wenyu kuti mutumire mweya wenyu kwandabva munyika, nekuti kune matambudziko mazhinji zhinji. Matambudziko iwayo havakwanisi kumagona vari voga, ndaandiriko ndinomaziva. Havakwanisi kukunda vanhu ava nekuti havana kusimba sekusimba ikoko kwatinofunga. Chivatumirai mumwe munyaradzi achavabatsira pakunyengetera, pakunamata, pakutenda nepakuona zvose nekururamisa zvose zvenyu Mwari. Azati ari dzimu inoyera, azati ari Piyo kana kuti Damreta, azati ari Ginasiyo, asi ari mweya mutsvene waMwari. Harizi chiripiti, haana kubva kwakafa akamuka, harizi gombwe, hauzi mudzimu haizi harahwa kwete, asi mweya mutsvene waMwari munyaradzi. Saka uchiona mweya waMwari achinzi anani anomutuka nokumumhura, munhu iyeye afa akaregererwa, nokuti inyasha dzakawedzerwa pamusoro penyasha. Nyasha dzekutanga makapiwa Kristu, wapiwa nyasha dzekutanga mwanakomana waMwari. Mwari akauya pano panyika akafira vanhu, afira vanhu akakumbirirwa pamusoro penyasha idzodzo, mabva mawedzerwa dzimwe nyasha kuti dzive nemi. Nyasha idzodzo wabva madzimhura. Ndiye afa akaregererwa kubva zvino nekusingaperi. Mweya Mutsvene waMwari ngaakudzwe kubva zvino nekusingaperi. Nokudza navakuru vakatanga nebasa paJerusarema, kubva kuvakuru kuvapirisita nekutedza nezvigaro zvenyu ana baba, kusvika kukakomana kadiki kanoimba hozana muimba yaMwari, ana Izawa nokusingaperi. Amen. Ndinokudza ana mai vakuru vanokudzwa kubva kuna mai vaPrisita nekutedza nezvigaro zvenyu ana amai kusvika kasikana kadiki kanoimba hozana muimba yaMwari ana chihelele chiti amen. Ndinokwazisa hama neshamwari dziri kumativi mana enyika vanoteera shoko nevasangana naro shoko pano paJerusarema. Zvimwe wanga wanga uchiswaipa uchipfuura, asi wanzwa shoko evhangeri, Mwari akakupinda mauri akakuti chimboteerera zvishoma. Mwari ngaave newe, Mwari ngaakutungamirire hama. Shoko irori ngarive zvokudya zvenyu zvomweya. Pano paJerusarema hatipakure tichipakura zvokudya zvomweya tichiti ndezvevedu chete, nokuti kwatinozvitora kwacho hatizvitore mupoto yedu chete, asi tinotora mupoto yekudenga yazvokwadi. Izvo zvekudenga zvagadzirwa zviri zvokudya patafura dzomweya. Naizvozvo kana topakura, tinopakura kumunhu wese. Pano hatina kusarura ganda isu, pano hatina mazita emachechi pano, asi tinobata basa sekutumwa kwatakaita. Vamwe vakati aiwa ini ndiri waJohani, vamwe vakati aiwa ndiri waPauro, vamwe vakati aiwa ini ndiri waAndreya. Mwari akazviramba izvozvo, akati kwete, izvozvo hazviko muushe hwakumusoro kwedu. Saka iwe ukati aiwa ini ndiri kwaMwazha, iri riri kuparidzwa iri haripinde kwandiri, watomutadzi ndiwe wakutotyora murayiro waMwari, wada kuudzira Mwari zvekuita iwewe pamusoro pevanhu vake. Mambo Dhavhidha chaiye akamboti akarohwa neshamhu, shamhu yekuti akangoona hondo yaMwari yakawanda, akati akatuma mukuru wehondo akati verenga masoja yangu vangani muromo iwoyo wakamurwaisa neshamhu. Ukaverenga masoja ndako iwewe une masoja iwewe kana kuti nyasha dzandakakupa iwewe kuti ndikuise ipapo utungamirire vanhu hondo yacho hawaina yawakunda wandikumbira kuti ndikukundise ndakukundisa wakubva ikoko wakuzvikudza wakuti verenga vanhu ndokuti funza kuwanda vanhu ndo vakunda kuhine iwewe shamu ipapo ipapo Muprofita akanzi enda unoudza mambo Dhavhidhi, umuudze kuti nenhau yaaita yokuverenga vanhu iyoyo, upenyu hwake ngaasanogadzira nhaka yake, pfuma yake ngaasanoironga, nokuti mazuva ake adambura. Akaenda akanozvichema pamberi paMwari, akabvarura nguo, akagera musoro, akazora madota, akanyengetera 3 days achikumbira Mwari. Akakumbira Mwari kuti aiwa Mwari, ndinzweiwo kuchema kwangu, ndinoziva ndakatadza, kutadza kwangu ndiregererei. Mwari akamuregerera. Asi Mwari akamuregerera akamuudza kuti aiwa kuregerera ndakuregerera hako, asi mwana wako iwe waita nemukadzi wemunhu ari kufa uye mwana wako wautaura zvautaura kuti uda kundivakira temberi haichavakwa newe iwewe, ichavakwa nemwanakomana wako. Saka shamhu yaMwari kana yauya pane maconsequences anofanira kuti aitwe. Ndo shamhu seshamhu yakapiwa Adhamu kunzi Adhamu ukadya muchero uyu uchafa. Adhamu akadya muchero pakafiwa, asi Mwari ari kuti aiwa vanhu ava vafa, asi ka panofanira kunge paine zvinokompenseta zvoruramisa, ndokunzi kururamisa Mwari kuti Dhavhidha atadza, asi pakuti Dhavhidha afe takuchiuraya mwana waDhavhidha uyu nokuti Mwari aifanira kumuuraya. Mutemo waMwari ndewekutoti munhu akatadzira Mwari, akatadzira Mwari nekuzvikudza, akatadzira Mwari nekutenda, kare Mwari aibvisa munhu uye kana uri ushe Mwari aikuudza kuti iwewe hauchatonga munyika ino, uchafa iwewe munzira dzenzira ndo mauchafa iwe, mazuva ako adambuka. Ini Mwari zvava zvaitika saizvo. Saka mambo Dhavhidha aifanira kufa, asi mambo Dhavhidha nekuti anyengetera akakumbira Mwari, Mwari akaona kuti aiwa munhu akumbira chaizvo, rega ndichimununura. Vakatora mwana mucheche, anga ari mwana upombwe futi, kuti zvirurame. Ndokunonzi kururama kwaMwari. Mwari unoruramisa zvinhu. Saka kuti Kristu abve kudenga auye atifire pano zvakafananidzwa neiye mwana uyu aurayiwa pamusaka pekuti Dhavhidha afe. Dhavhidha manje tisu vanhu manje vari panyika tisu tafanira kunge tafa nokuti baba vedu Adhamu akadya zvekufa, saka tese takafa, tofanira kunge tichimutswa. Tinomutswa seiko? Panofanira kunge paine chitsvene chinoreva zvivi chonzi ichi ndo zvivi zvese takuisa panyama iyi, nyama yobva yarovererwa, zvainzi nyama tairoverera, asi zvatairoverera ine ropa here ritsvene ratokwanisa kupa kuna Mwari kuti zvivi zvavanhu zvinatswe? Izvo ndo zvakaitika, zvinhu zvivi zvavanhu zvikanatswa. Zvekudenga zvizhinji nezviri pachena zvizhinji, zvakavanzika zvizhinji zhinji kudarika zvamunoziva. Naizvozvo kana tokuparidzirai, tokuparidzirai zvishoma nezvishoma. Tikada kudzika mazviri munoita confusion. Unoona munhu akuti ah, saka mwana Dhavhidha iye mufananidza mwana, aiwa, unonga watopotsa aiwa. Rega ndibve ikoko, tichaenda nerimwe zuva, chaibata yakazvimirira. Tiri pazvitambudzo nezvinotambudza vanhu, vanotambura nezvizhinji zhinji zvinovatambudza ndezvekusatenda. Chekutanga zvinovatambudza kusatenda chaiko kunokutambudzai. Munhu wazvicherera wega gomba, gomba rako ndoraunoira mariri. Munhu anozvitambudza nekuita godo chaiko. Sei amai, sei amai mufundisi vatenga mota? Munhu anoshaiwa hope. Sei mai mufundisi vatenga mota? Why vatenga mota? Sei vatenga yakanaka kudarika yangu? Mumwe asitomborina kuti why vatenga ini saki. Godo rotomupinda munhu iyeye, ototambudzwa negodo iroro nekuti haari kuona zvakanaka zvichiitirwa vamwe, anda iye chete. Ndimamwe matambudziko anotambudza vanhu, vanhu vanotambudzwa nekuzvikudza, kuzvikudza chaiko. Tisu mabhosi, tisu mbinga dzacho, tisu tine mari, tisu tine maofisi makuru. Zvinenge zvichitovatambudza izvozvo. Vakasvika pekuti hapana anovaona, hapana anovarangarira, vanonge vachibatikana batikana mwoyo kuti kusei vasi kundora panapa, vasi kundora ndasvika here panapa. Zvakafanana naJava. Java angosvika pese pese, akasvika mhera nachiignowa, akaisa maoko muhomwe. Vana chignot wapera iwe, wapera, wapera, zvinenge zvichitobaya baya mukati umu. Saka vanhu vari ndapera here, saka ndapera here zveshuwa? Zvomutambudza izvozvo, zvichimutambudza, zvimuteera, zvimutambudza. Anokwanisa kusakuudzai kuti zvichimutambudza, asi izvo zvichitomutambudza. Unozvikudza, anozvisa pamusoro, akashaiwa rukudzo rwacho novari kuregedza kusvika pamusoro pacho, zvinomutambudza. Nevaya vekuti vakasvika pamitambo vanoiswa pamberi, voiswa pamacheya ekumberi, pamasofa, ndovanenge vachizvikudza muzvitari. Tikasvika pamafunction tisu kave kumberi, tisu kave kuVIP. Panotaurwa mafunction vada zita ravo ritaurwe nyangwe function isinei nawo vada kutaurwa kuti eh, tina MP vari pano, eh, tina kansela vari pano, tina sabhuku, eh, tina mambo vari pano, mazita avo otaurwa. Vakashaya kutaurwa ikoko vobva vaiswa cheya kumashure, vanobva vaine bundu vakafuta musoro kudai kuti vanondiziva here ndinonzani? Eh, vanokuziva. Uri kutambudzwa nezvinhu zvako. Ndakudedzwa zita pamuchato, kudedzwa zita pamafunction, kana kugadzwa pamasofa ekubera hazvina kana ndaa. Asi kune vanozvitira ndava izvozvo nokuti anozvikudza. Saka zviri kumutambudza haisi nyaya yekuti haana kudaro. Aiwa, zviri kumutambudza ndeyekuti kuzvikudza kwake kwashaya rukudzo rwake. Tswa pasi. Zvino Mwari anobva adzoka achiti ani nani unozvikudza ndichakuninipisa. Ende Mwari kana akuninipisa anokuninipisa unosvika pa unonzi from riches to rags. Saka Mwari ada zvake. Uyu baba vakaita mari dzikaita. Mari yako yaunayo izvezvi kana yapera vanhu vanga kufunga kudzora kuti wakaromba. Kuinza tozviita mari yekuromba inopera. Haigari zvinhu zvake izvi ah. Kudeura ropa uita mari yeropa inopera. Apo vanhu vasingazivi kuti aiwa shamhu iyoyo. Eh, zvinhu zvake pamwe zvavo zvakatochena. Mota dzake dzaa dzakatochena, mari dzake dzaa dzakatochena. Asi nekuti nekuda kuzvikudza akazvikudza pasiripo, Mwari akamuninipisa. Nzwa masha, ah, mari yake ipiri yakawandisa. Ane mari yachivhayo, yechivhayo iyeyo. Kana Mwari ada zvake anomuninipisa iwe. Nemabhiriyoni aane nawo nemota dzese zhinji dzaakapa dzedzi anomuninipisa akadzoka kuita kapfupi. Kapfupi murume kwete kapfupi. Kapfupi wemadrama ndoandikutaura. Kubviswa kumabhiriyoni kufamba nemajeti nekudhirana napresident kusvika kuita kapfupi vakuita zvemakomedi. Kana Mwari ada zvake. Kana kuti anokusiya uinayo mari yacho iyo obva abvisa zvimwe zvinhu pauri pakana urwere usingarapiki wane shamhu yeurwere mabhiriyoni nawo oenda kuchina machina asizivi oenda kuamerica america ii zvinyowani kwatiri oenda kurussia russia ii hatizivi oenda kun'anga dzese kusvika vafamba africa yese n'anga dzese ii hatizivi Kuenda kumaprofiti ese atine mari. Kuenda kumaprofiti ese uchimadana nguva kwako maprofiti achiuya achiwapa mari kudai. Profitai ndirapei. Mwari achiti aiwa hapana achazvirapa izvi. Svika wazvininipisa. Mambo Nebhukadhinezari vakanga vaine mari kudarika wiki nerifari. Vakanga vaine mari kudarika ana mambo wese muAfrica. Nekunana America. Mambo Nebhukadhinezari vakaropafadzwa naMwari. Hondo zhinji zhinji dzaMwari dzaimurwira. Akakunda vakatora nyika zhinji. Asi mambo Nebhukadhinezari vakati vazvikudza pamberi paMwari. Vakamira pabhaukoni so vari muzipalasi ravo riri pamusoro pagomo vakabata muchiuno vachiti nyika yese ndeyangu ikona nyika yese vakazvikudza vakatarisa mudenga vakati nyika yese iyi Mwari ndeyangu yavakandipa Achingobva kutaura mashoko iwayo, ndozuva rekupedzesera kusimudza musoro kudenga kuna Mwari. Akapedza 7 years akatarisa pasi, Mwari achimuninipisa. Akapinda musango akadya uswa akapfura semombe musango mambo kusvika vanhu vataura kuti musaudze vanhu munyika kuti mambo izvezvi vari kupenga vari kudya masora vari kugara semhuka musaudze vanhu tingapanikirwe nevanhu vanhu vakatironga tiuraya munhu Chivharai magedhi ese emupalasi muno. Mambo akavharirwa imomo 7 years. Mafunction achikonzi mambo asunzwa mushe. Asi pane advice achakuudza izvi kuti zviitwe. 7 years vanhu vasingaone mambo achiziva kuti mambo arimo asi vasingamuone. Zvikotaura na publicity minister Paul Mangwana. Mangwana achikotaura kuti hey, president ariko. Don't worry president tinawo. President vati takuita chirongwa chezvakati. Takuita chirongwa chekurima. Takuita chirongwa chakati. Musingavaoni president. President achidya uswa achisipura pana zvimwe. Saka Mwari kana ada hakuna anomira pamberi paMwari. Vanhu vese vanodukupiswa vanoninipiswa. Apa ndikutaura kuna ane mari ka. Asi pana vanozvikudza vasina zvavainazvo futi. Ava ndo vari wesi manje nokuti chauri kuzvikudzira chacho hapana chiiko. Uzwa munhu anotaura kuti ah, inini agara pachidhina. Unoona munhu anosvika anosvika padare pakagara varume osvika ona macheya akashota asi pane zvidhina zviripo. Pane kuti ungobatanidza zvidhinha ugare padare woti varume tisvikewo pano uzvininipise. Uda kunosumukirwa kumacheya iwewe. Hanzi nokuti nokuti ini ndine vana 4. Mwana kuti andoti ndine vana 12. Mumwe kuti ati ndine minda nokuti ndine munda wangu murefu kudarika vayera vanhu vese vari pana. Mumwe kuti nokuti ndinogona kutaura kudarika vanhu vese vari pano. Mumwe wobva ataura nokuti ndiri mukuru kudarika vanhu vese vari pano. Hapana kana zvinhu zvaainazvo zvine musoro asi ada kukudzwa nezvishoma izvozvo ada kukudzwa akumanikidzira kukudzwa obva azvikudza kuti ini kugara pachina hazvipo aiwa kaiwa wasvika vanhu vakagara kaiwa nonoka da wakagara macheya da kurudza kuuya asi zvavanonoka chizvininipisawo haudi dausvika padare dausimudzirwa macheya vanhu vopinda mumba vanotora masofa okuisira iwewe sofa kuzvikudza kutiko asi kuzvikudza kunourayisa manje kuzvikudza zvikokuti unotaura kuti hauna mate mwari iwe aiwa kuzvikudza ikoko ndokunokuurayisa manje iko ndoanhu matambudziko chaiyo chaiyo kuzvitsvagira munhu anozvitsvagira matambudziko chaiyo chaiyo ekuti handinamate mwari kusvika nezuva ranei ndada inini mumwe munhu ane zuva raanoda iye raanoti inini zuva irori ndo randicharegedza kunwa doro zuva irori ndo ndicharegedza kuita zvemagirlfriends zuva irori ndo ndicharegedza zvandinoita zvakaipa ndotsvaga mwari kana kuri kuita fodya mutoriro kana kuita sei nezvinodhaka zvose nezuva irori ndicharegedza achizova duduzo achizvita bhuru kuti ah, isusu tinodhaka kuda isu tinomwa tinoputa isu tinorova mabhache dzakakura kuda isu tacompetition achizvirova dundundu nezvinhu zvakafa kudzikidzana nemhepo bedzi matambudziko ekuzvitsvagira mumwe wototi handina mate mari kusvika ndaroora saka anobva atokuti right haufa wakaroora iwewe anobva kuigira mayelo boni ukuisira mayelo boni pasaidi so iwe uchiti haa kana ndaroora chete ndichanamata mwari obva kuisira mayelo boni ekubhawa asingade kuzvekutogonamata achikudhonzera kubhawa nhasi kuenda ku ani tinomwa kati nhasi kune kuna japreza kwakati kuna killer t kwakati ane ikoko kune duka in slay teki nemabhendi kudai hanzi haa ndabva ikoko chazonama iwe satani akakugadzirira size aufa kana mata iwe matambudziko iwo ayo kuzvitsvagira una mumwe anoti ini ndichazonamata mwari kana chinge ndaroorwa nemurume ane mari kuroorwa kwacho ikokoko kunokutoshaikwa wati muwane mari iyo mari yacho pasina saka anobva kutsvagira rombe chairo risina kana cent ndosvika chii ndokuda iwe ndoda kuti kuroore ndobva watarisa tsoka watarisa tsoka iwewe unondiroora inini zvauri izvo zvizvi hauna kana sendi iwewe izvo mwari akanyora kuti ndiye wako iye satani obva amurova basa robva rapera wacho iye azvina mwari ndiye wako satani anobva amake sure kuti haafa akabata mari nokuti akangotsvukirira nekamari chete yovona ngane mari zvinhu zva zvaita saka anobva ati aiwa iwa manje kuti ndibate iwewe ndichabata iye iyeye obva anomurova neshamhu iyeye apere zvokuti vanhu vese vanoda kutaura kuti ika murume kamuboyfriend kako kaika unodii nhai shuwa shuwa baito chii chaunoona one tirombe nderiya iwobva watarisa ubona zvishuwa irombe zvishuwa iyo urombe wobva waita gedye gedye obva watongoti haa zvakadaro zvakanaka saka haa saka anobva akutsvagira mbinga obva wasvika nedzimota dai kuti hei yakunombe mbinga apo rutone mukadzi wemunhu futi obva waenda pabarika futi nokuti anzi ane mari obva waenda pabarika futi apedza kuti abarika wani akaromba futi haukugare ikoko urara usiku wakamuka kudai kuti urara unorara masikati zuva rabuda pavharanda matambudziko ekuzvitsvagira wega kuzvivisa mugomba remarara kungoti kuna mwari mwari ngatiroorwe okumbira kuna mwari ndobasa remweya mutsvene wamwari unokumbira zvaunoda kana zvisingaite mweya wamwari anokuudza kuti hazviite aona hazviiterei kana zvichiita mwari anokupa nzira kwete kusarudza kuti hayi vanodani mari chiiko mari kuna mwari kana mwari ada kukupa mari anokupai mari anokubvisa even 0 to 100 kana ada asi hausiri unotaura kuti ah, kana pasina mari handii aiwa kana pasina kudai vanhu namata mwari unoita kuti mufe makaibata mukasaibata munamata anobva aibvisa. Kune mumwe munhu wekutoti kana pasina mari so zviro zvekunamata zve zviri kure. Satani anobva make sure kuti haufe wakaibata. Kune mumwe munhu wekuti anotaura kuti ndikaibata mari chete. Aiwa hai. Chekutanga ndakutsvakira mukadzi wangu akanaka. Ndobva ndati chinotsvaka chechi yangu yekunonamata. Chechi yemadzibaba edu ndobva ndaenda ikoko. Saka ndobva ati alright. Zuva unobata mari so uchinzi mari yapinda maakaundi matsotsi achiti bata tipe mari yobva yatorwa futi. Ndaa iwewe plan yako yakadzika mani satani. Kuti iwe haudi zvekunamata iwe. Mari ingori excuse. Excuse yekunamata Mwari. Kana makunamata Mwari hapadiwe excuse yekunamata Mwari. Mwari anokunamatwa tinayo hatina, tino urwere hatina, asi togona kumunamata. Kana tadaro chete Satani anoshaiwa power pamusoro pedu. Manje akawana power rekuti anotaura kuti uyu tikangowana namo uyu anamate uyu. Satani anotagedza vamwe vatonamata vake anotaura kuti uyu Mwari akamuchengetedza saJob. Uyu tikangowana namo chete anamata anoda muchechi. Tupaona munhu anotendeuka atendeuka ana apedze 2 weeks basa rapera Satani orova basa. Mwari obva amutendera achida kuona kuti uchasimba here pakutenda kwako. Mwari omutendera kuti aita basa rapera. Anzi iwe kubva pawatakaenda kuchechi kwedu aone chechi yainenge ine varoyi here iwe. Iwe tongotakaenda kuchechi basa rabva rapera. Aiwa hakuna chechi yakadaro. Mashoko ekumhura Mwari atoita sei? Atotanga. Iwewe nekuzukaira ubva watenda izvozvo kuti ah zveshuwa kubva pandakaenda kwedu ah saka kwedu. Saka zvakadaro handichanamata. Ukadzokera kupower. Chinodzokera kupower chete wanzi interview. One week da basa rora obva wana rimwe futi rotambira kupfuura iroro. Ufanza uzone, ufanza uzone. Siyana nezvemachechi zvinonetsa zvemachechi izvi. Takasiyana nazvo kare kare uchivhurwa. Eh mharidzo ichiparidzwa yaSatani pabhawa so. Zvotega unonetsa kuti hazvishuwa. Eh nhamo yanga ndirova zvezvo. Asi vanongosiya zvekunamata zvikabva zvasununguka. Eh, zvasununguka nokuti muchinda wacho azvisunungura. Atohwina. Kwete kuti hanzi zvasununguka wari pabhawa waisa maoko muhomwe so. Utofunza kuti wahwina. Hauna kuhwina. Wafananidzwa negonzo raisirwa cheese kana nzungu apo kuti ridye riri kudya riri pachikirimbani so. Rakabatwa muswe richiti haisi tiri kudya. Eh, at least eh but uchingopedza kudya ipapo unofira ipapo nenzara. Mweya wako uchifa uri papower so. Matama achidai uchigocha nyama nenguruve uchigocha. Makamomotererwa nepfambi. Uchiti aiwa tiri kudya life. Mari yakazara makaundu kudai. Uchiti mawina. Aiwa matorohwa 10 not. Ndazvose zvaakupai satani zvanzi zvichasara pano. Mweya chinofanira kuenda ndochakufa mani. Ka mweya wako mweya wako unorwisana nenyama yako. Nyama yako ikangohwina pese panongonzi nyama yahwina chete zati mweya wafa. Kana Mwari akakuropafadza anokuropafadza. Kuita mari zhinji hazvinoti kuti hazvina Mwari mukati. Aiwa Mwari sirivhera nendarama akati ndiani? Ndiani? Sirivhera nendarama ndeyangu. Denga nenyika ndeyangu. Nyika ino chitsiko chetsoka dzangu. Zvese zviri mairi ndezvangu. Zvose zviri panyika ino nekudenga zvakapiwa Ishe Kristu Jesu zvikaiswa pamberi pake. Mabvi ose anogwarama pamberi pake, mweya yakaipa, mweya yakanaka, vakafa kare navakafa zvino navapenyu vose vanogwarama pamberi pake. NaSatani diablosi wacho anogwarama pamberi pake achimunamata kuti ndiMwari anogara nokusingaperi. Saka mazvidobidobi zvake izvi mufanira kuzviziva. Ziyai zvidobidobi zvake nekuti zvidobidobi zvake zvakafa. Hapana chidobi chake haana kana uchenjeri hwaainawo pazvinhu zvake nokuti kune zvese zvaanoita Satani akatozvikopa kuna baba vedu kauchenjeri kadikidiki kaainako uchenjeri hwababa huzhinji zhinji darika kake kadikidiki saka akauya kakuti iwewe siya chechi iwewe kuti unamate Mwari ndikupe mari wasiyana nemunhu aromba ndokuromba kwacho kuzi uraya uraya mhuri yako iwewe tikupe mari obva wachekeresa mhuri obva waita mari asi iwe chausiri kuziva kuti chiri kufa mweya wani wako nyama yako ogotsvukirira ganda rogotsvukira oedza chiti iganda nderemari ee remari iripo asi mweya wafa housing chete asi mukati mune chi ndoanonzi ndo marinda. Ndomatombstone vakavakira matombstone anodhura anopenya akanyorwa nyorwa zidombo kukura kudai so remahundreds rakangwa zifesi rako ipapo asi iwewe wakaparara mabhonzo vanhu vachitaura vanhu vachipfuura vachiti ah komaona here guva rake. Vamwe makuva ekuvakirira guva rakavigwa bho kunge imba vaka kunge imba kudero vachivaka faka guva rabho takupinda takupinda ngomba guva rinoiswa pakati robva rakiyiwa ipapo oreswa mazisimbi simbi vanhu vobuda vobva vakiya asi zvirimo zvei honye ndozviri mukati honye ndozviri mukati nezvakaora nezvinosemesa ndozvinotaura bhuku ndo vaya vanonyepera kuti dai taivapo isusu vana vevaprofiti dai taivapo isusu dai madzibaba edu asina kuuraya kristu dai vaprofita asina kuvauraya. Saka murikutotenda imimi zvamukutaura izvi, murikutotenda muchiti muri vana vevaurayi vevaprofiti. Saka zvamuri vana imimi vevaurayi zvoreva kuti nemiwo mune mhosva yemadzibaba enyu kuzvicherera gomba nekufungidza kuti mukutaura zvanhu zvakangwara. Mwari haadi vanhu vakadaro. Mwari anoda zvinhu zvinongoita zviri pachena, zvinongoiswa pachena, vanhu vongonamata Mwari mova nekutenda. Ndapinda mubhuku zvino ndakadzokazve ndikaona kumanikidzwa kwose kunoitwa pasi pezuva. Tarira, kwakanga kuine misodzi yavanomanikidzwa vachishayiwa munyaradzi. Vakamanikidzwa vavo ndivo vakanga vaine simba, vaivamanikidza vavo ndivo vakanga vaine simba, asi ivo vaishayiwa munyaradzi. Munyaradzi ndiani? Kristu, Mweya Mutsvene. Patotaura zveMweya Mutsvene titaura zvaKristu. Ndiye munyaradzi. Asi zvino kana momanikidzwa muchitsvaga zvinhu izvi ndokumanikidzai muchitadza kutenda mobva mashaya munyaradzi, matama enyu anozara misodzi usiku nesikati, minamato yenyu inenge iri yekubowa chete nekuchema chete. Hapana kana minamato yekukudza Mwari neushe hwaMwari nesimba raMwari, ingori minamato yekubowa nekuchema chete nekuungudza Nhamo yangu Mwari wangu, nhamo dzangu. Mwari anoziva kuti nguva yekunamata yakwana, uchanzwa mhere manje manje. Kupfugama so mai mai Mwari wangu. Hakuna munamato wakadaro. Uzoshaya kuti seiko munamato isingapindurwi? Haipindurwe nekuti uri kubowa. Hausi kuziva munyaradzi iwewe. Ukaziva kuti munyaradzi ndiye anokunyengeterera. Kufunga kwaunoita mumwoyo mako nokufunga kwaunoita musoro mako kuti nezuva iro ndichabata munamato ndichinamata nezvakati, tsamba iyoyo kudenga inenge yatosvika, mwadhi yatodhilivhwa kuti ah, mufundisi ataura kuti musi wemande akabata munamato, Mwari obva ataura kuti munamato ndeweitoonei tsamba dzacho, tsamba dzobva dzaiina vatumwa tidzi tsamba idzi. Vakanzwa mufundisi akakunamatira kuti eh, nhingi aropafadzwe ari kutsvaga basa, ari kutaura kuti ada kunyengeterera basa. Ko basa racho riripo here? Basa basa riripo nzi anogona iko nzi anogona zvakati nzi mupei basa. Tsamba yotopiwa mutumwa akatomirira izvezvi pamukova netsamba mande isati yasvika. Manje panongopfugama nditi Mwari wemasimba ose ane simba eh, anogara nokusingapere pere. Tauya nemunamato pano kuti tikumbirire munhu uyu kuti apiwe basa pamberi penyu ribve kudenga kuna Mwari. Mutumwa akamira kuti pedzai, tine mhinduro kudhara. Ndopaona munamato usati wapera pakati pezuva munhu otofonerwa uya basa shamwari, otoita kumhanyiswa uya izvezvi uri kupi? Tine gap izvezvi izvezvi toda kuti munhu abate basa toshati ndiani akabate basa irori uri kupi uya izvezvi utobva uchimhanya kupi utozopupura kuti ah tikataura takakumirirwa basa ramfundisi asi zuva risati ratopfuura rezuva remunamato pakati pemasikati pachena zuva rakati bherenge takatofonerwa kuti uya izvezvi utori pabasa iri munamato waita sei wasvika wakasvika nezuro Apa Mwari angoratidza chete kuti takazvinzwa kudhara nhau idzi. Zvinoenderana nekutenda Tenda munyaradzi ndiye anosvitsa vanhau idzi denga. Zvino iwewe ukasaziva kuti kuna munyaradzi manje obva wangoti aiwa hakana kuna Pio, kuna Gamreta, kuna Gnatio. Basa iro kwarinobva rinenge risabve mudenga. Satani ndiye anenge ainazo. Anokuisa pabasa pekuti unosvika uchishanda pabasa panokubvisa umwari pakuitwa zvinyadzi pabasa ipapo. Vakadzi vanhu varume vanhu vachiita zvavanoda pabasa ipapo. Usvika kuti ah iri basa iri kusvika iwewe kana usina kusimba wotopindawo mazviri imomo. Basa ringe rabva kunani? NaSatani. Hazvisi zvese zvakanaka zvinobva kuna Mwari. Asi zvakanaka zvikakumbirirwa zvakanaka zvinobva kuna Mwari, basa iroro unosvika uchishanda zvakanaka pasina problem, pasina zvose miedzo, pasina kana zvakaipa. Wotoenda kubasa zvakanaka, uchibva kubasa uchinamata Mwari. Kwete kuti unoenda pabasa pekuti pabasa pasvika kunzi munhu anofona mukadzi wemunhu akumbira basa. Tokumbira mukadzi wemunhu basa, basa iroro rouya riri basa rekushanda mbava. Kwete basa rabva kuna Mwari iroro. Ndotenda Mwari wangu, ndakukurawo ndotenda Mwari wangu ndazowana basa kupi? Bhawa. Ah, ndozoti ah, basa iro una basa raMwari here? Saka basa rinototaura kwakabva kuti iri rinobva kuna Mwari. Basa rinobva kuna Mwari rinenge riri basa kana ari murungu runzi unoshandira murungu unoenda pane murungu ane mwoyo wakanakisisa ane tsitsi nevanhu anorespecta vanhu vanokubatai zvakanaka kuti aiwa vakadzi toziva kuti itai basa renyu itai henyu kana mapedza eh, torai zvakati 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 unoona munhu anoshanda nemurungu akanaka nokuti anosvikawo kushanda kana ndoshanda 3 hours chete opiwa mari zuva rese damurungu anenge aine mwoyo wakanaka kuti ai kushandisa vanhu vanaka inzoshandisa vanhu vanhuwo Saka mukangosvika mukachaira chaira asikana, mochaira chaira mohuva huvanika, mobva maita mapuretsi kuvanika, mobva maita kuwashena, mobva maaina aina, mukapedza mobva maita sei, mobva maita zvechikumba. Eh. Opiwa murungu akanaka. Ndo basa rinonzi rabva kunani? Kuna Mwari. Kuti munhu anosvika pabasa rinonzi ashanda pabhawa, akamira patinzo. Vhura vhura muduro. Zvidhakwa achivhura zvese. Ndiye baby. Pss, pss. Mukadzi wemunhu iyeye, mukadzi wemupostori iye anonzi anamata Mwari mupenyu. Aiwa kwete, zvimwe zvinhu zvimwe zvinhu zviri pachena, so hatifanira kukuparidzira izvo ngatipfuure nayo. Naizvozvo ndakati vakafa vakangwara vafa kare kare vane mufaro kupfuura vapenyu vachiri vapenyu zvino. Zvirokwazvo ndakati ugere kutongovapo asi akatombozvarwa chaiye chaiye. Une mufaro kupfuura ava vose. Iye usina kumboona basa rezvakaipa rinoitwa pasi pezuva. Munhu asati atozvarwa chaiye chaiye ane mufaro kudarika munhu akazvarwa neakafa wacho. Nokuti akafa akakura neko. Akatambudzwa nazvo vamwe vakateerwa nazvo mumakuva. Ndazvakaipa zvenyu kana mafa zvinokuteera. Oto kana wakaromba iwe ukafa zvapera hazvina kupera zvinokuteera kumarinda ikoko. Ari panyika anenge ainazvo achiteedzwa achiteerwa nezvake. Asi asati azvarwa asati aona zvose izvi. Zvokwadi anga hapana chaanoziva atore mufaro anotofara nokuti kwabva kune mufaro anopinda panyika achifara saka tiona tivati vana tudiki kuti tinosvika tingosekerera tingofara hapana zvakaipa zvaanoziva anenge achingofara akati iwe iwe kachingofara kachingoseka chii eh, kwaakabva kune mufaro asi panyika ino ndo pane matambudziko nezvizhinji zhinji zvakawanda zvinhu zvaanozvitsvagira nhamo dzese dziri pano zvino ndakaona kubata kwose kwemhizha kwoumhizha hwose pakubata kuti munhu unovengwa nowokwake pamusoro pazvo munhu anogona chinhu kunzi uyo anogona masports anomhanya zvisingaita vanhu vanomakira izvo amai ava vanobika hakuna anobikirana namai ava anomakirwa izvozvo amai ava vanoimba hozana yekuti munhu anorwara chaiye anopora ane madhimoni anobuda anomakirwa izvozvo baba ava vanoti vakaparidza shoko yevhangeri vanhu vese vanosara vachitaura kuti dai iyi shoko rikaitwa nakuti tendeuke kune vakatendeuka vada kutendeuka zvakare vanomakirwa izvozvo mumwe anoporofita zvokuti kana aporofita hapana paanosiya nonhonga tsono dzese dzowaridzwa apa anomakirwa izvozvo sei porofita iye sei iye achingoona ega. Sei iye achitiprofita zvedu isusu? Zvako iwe haudi zviziviswa asi ndati zvavamwe zviviswa ko zvako iwe haudi zviziviswa. Munhu anomakirwa izvozvo. Depends panoprofita akangoprofita inini chete akasazo zvangu tiende pachechi inini achatozviona. Ah, ah. Saka kana amai ava vachiprofitwa zvavo zvikaiswa apa iwe unobva uchitaura ii wazvinzwa ii mofambisa makombi manya nazvo wanzwa zvaprofitwa mai ava ngaitaura inini uri nhume yasatani. Munhu akagona pabasa pabasa chaipo chaipo mabasa enyu emaoko Anomakirwa izvozvo sei achigona munhu anokumakira izvozvo saka zvizhinji zhinji pano pacho panyika munhu anomakirwa noumhizha hwake chinhu chipi chipi chaunogonesesa iwe chaunoziva kuti ai ndo changu icho chaicho inenge uchizviita unozviita light kuta nokuti zviri mauri kana wakuzviita zvinetse zvokuzvidharara zvaita sei zvatoita asi mumwe munhu asingazvigoni achizviona Sei achigona? Sei achigona ndisingagone? Izvo zvitikati mai futi zitibhekerei apa. Kubheka kwenyu kukadarika munhu wese anozvita anogona kubheka panapa. Otonzi sei achigwa shisha anogona kubheka mai futi. Zvipi zvacho hapana. Mumwe munhu atokuendera kun'anga izvozvo. Dai zvainzi nhau dzacho dzevanhu vanoroya dzaiswa pamberi apa kuti sei muchiroya maya. Dzimwe dzacho maiseka imi. Muroyi achikonfesa kuti ndakavamakira nekuti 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 vanogona kuimba. Ah, saka ndomakira izvozvo. Ndakavamakira nekuti vanogona kubheka. Ah, ah. Saka saka ndizvo chete ndizvo chete. Hapana zvimwe, ah ndizvo chete. Oh. Ndakamakira nokuti akapromotwa pabasa. Ini handina. Saka zvaakapromotwa iwe wadii kuzoti wozopromotwawo gore rinouya? Aiwa kwete zvafanana ndini. Ndopaona kuti zvinhu zvacho zvina satani mukati. Zvinenge zvisina substance. Zvakafanana neurombwa. Munhu anoparadza mhuri yese, ouraya vanhu vese, odeura ropa rese kuti awane bepa rakanyorwa kunzi mari. Kana awana bepa rakanzi mari, anosara ari oga pasina mumwe munhu waudya naye mari iyo. Unoidya wega mari yekuti nyange ukapa vanhu haishande. Vanhu vakatenga chinhu chinofa, vakatenga apa mari, vakatenga bhutsu, bhutsu haipedza one week, vakatenga mota inoswera yabondera. Ndo mari yacho iyoyo yavakaurayira vanhu. Zvinhu zvasatani hazvigari. Naizvozvo hazvina maturo. Ndiko kunonzi kudzikidzana nemhepo bedzi. Benzi rinofungatira maoko aro richidya nyama yaro richida izvi. Tsama imwe yerugare inopfuura nokunaka tsama mbiri dzokutambudzika nokudzikana nemhepo. Tsamba mbiri ndokuti ndotsamba tikatora ufu ndotsamba. Tsamba yerugare iyi yakanaka nekudarika tsamba mbiri yekutambudzika. Tikabata matambudziko kukaisa maoko kudai tozadza matambudziko. Tsamba diki yekudai itori nani kudarika kuzadza. Saka kudzikidzana nemhepo hatifanira kudzikidzana nemhepo sevenamba yobva yati zvino ndakadzoka ndikaona zvisina maturo pasi pezuva mumwe uriko unogara ari oga asina kana wechipiri zvirokwazvo haana kana mwanakomana kana munun'una haana kunyange zvake zvaka zvaka zvakadaro kunyange kubata kwake hakuna kana mugumo uye meso ake haaguti nepfuma ndozvindaruka murungu anozvarwa iye panenge nemurungu baba poita murungu amai vaviri ava vanoita mwana mumwe chete one zvobva zvavharana zvakadaro vakafa panosara murume mumwe chete murume mumwe chete unoita wake mukadzi mumwe okamwana kake kamwe vakafawo kusara mwana mumwe zvichienda zvakadaro zvichireva kuti mwana uyu akafa dzinza ratoguma ndozvitaura asi madirwo anoitwa mari nevarungu ivava unoona munhu anenge aine harare yese inenge iri yake uri munda wake ari ega nemwana wake ovaka dzimba rine 20 rooms ivo vari 3 vakaita bhizimusi vana vachivhara vanhu mari vachipa vashandi mari diki diki shoma shoma isa zvainotenga vachitsikirira vanhu mari nevashandi mari kuti ivo varamba vaine mari chete asi mari yacho ichienda kumunhu wani Tokudzidzana nemhepo. Hazvina kana maturo. Fesi yake iyi chaanonge achiwana isiri vhera yendarama. Hapana zvisvinu zvinofungwa. Anofunga kuti toita sei nemari, toita sei imwe mari. Madzitateguru nemadzitateguru nemadzitateguru ake vakaita mari, vakaisa mari muakaunti. Kune mari mari hobho so. Mari iyoyo anokwanisa kugara upenyu hwese madzinza matatu anokwanisa kugara vasina kushanda achingodya iyo iripo chete. Asi vanovhura maziso so vachida kutsvaga kuti woona kupi imwe mari. Nana Bill Gates votanga kuti ngatigadzire mavaccine tiuraye vanhu kuAfrica tiite mari. Ofurutsira Bill Gates ana nanga nanga ine kana one man. Ndiye wana tachida mabhiliyoni ese aya tiuraya Africa yese kuti vatitengesere zvimavaccine zvavo izvi tife vaite mari. Meso avo akangotarisa kusirivhera nendarama chete zvokuti vanhu vararama haanei nazvo. Baiwai jekiseni, boostai, kuti boostwa. Hurumende yenyu hameno kuti vakapiwa mari here kana kuti kupusa. Ovanzi boostai vanhu venyu kuti booster chete. Mavaccine acho achingotengwa chete, mari dzingouya dzitengere mamwe mavaccine. Vana kuti booster. Pane imwe yataona futi vada kubooster futi. Every week tinongobooster kuti booster chete. Kusvika vawana chimwe chirwere futi obva tine kenza futi isingarapike asi tine zvatiri kuita ngatimbotesta zvatiri kuita tipe imwe mari imwe mari ingouya chete atingodhunga vanhu chete vachitengesa mapiritsi voita mari zhinji kudai mari iyoyo zviona mana one ndiwo waari kuraira vanhu yese kudai Dzikizana nemhepo bedzi. Unoti, zvino ndinobatsira ani ndichinyima mweya wangu zvinhu zvakanaka? Naizvozvo hazvina maturo. Zvirokwazvo ndiko kutambudzika kukuru. Ivo ana Bill Gates mari vainadzo asi vari kutambudzwa nekuti voita sei imwe mari vasiire mwana hwani mwana iye akangofa chete zvino zvivatambudza kuti mwana wangu akafa zvozoita sei mari dzangu dzofamba sei zvinhu zvivatambudza zuva nezuva kuti ko mari yangu ikapera inopera seiko mabhiriyoni auina vanopera sei vanozwa pfungwa nezvinhu zvakadaro matambudziko fukiwa Makuza vane mari havana matambudziko. Vane matambudziko. Matambudziko ekuti mari yangu ichasara sei? Eh, akaiwana iwo ako matambudziko ekuti uchaiwana sei? Ake matambudziko ekuti yake ichasara sei kana achinge aenda. Ndo matambudziko ake. Mune mwana ake anoenderana nesituation yake. Asina anobva ati dambudziko rangu kuti ripere kana ndinoromba. Mumwe wabva ati ndandira kuti ndikanoenda ndishande 3 3 mabasa 4 4 mabasa kuti zvangu zviite ndiiwane mari. Mumwe wabva ati ndachekerese dzinza ndiiwane nenzira nyore. Bill Gates achibatirika musoro uchiputika Bill Gates achiti ko inini yangu manje mwana wangu uyu mumwe chete akafa anozodyiwa nani mari yangu ndoita sei ndoita sei kone mari dzangu kuti iwande futi ndoita sei anayo hobho kule adakuramba ainayo futi nzikidzana nemhepo Saka hapana munhu anogutsikana pasi pezuva. Vanongoramba vaine aindoramba dauta chakadari chakati asi vainazvo. Vaviri vanopfuura mumwe nokuti vane mubayiro wakanaka wokubata kwavo. Nokuti kana ukawira pasi mumwe achakusumudza achasumudza shamwari yake, asi uri munhu ari woga une nhamo kana awira achiwira pasi nokuti haana munhu anomusumudza. Tikafamba tiri tu munzira ndikawira pasi munobata rorombo mondisumudza dai eh. Asi ndikafamba ndiri ndega ndikadonha mugoronga ndikatadza kubuda imomo ndotogara kusvika ndatotonwara itowo nyasha pafuro vanhu pane munhu ari mugombo asi kana muripo imimi munototi aiwa mina tsvage plan motsvaga roko kana musingasvikire kana paine chitanda moisa chitanda tokwira tobuda saka hapana munhu anoita chinhu ari oga otofungidzira kuti zvaari oga zvinhu zvo zvinofamba mushe auite woga basa ramwari iri hariitwe munhu ari oga ndiyo muprofiti ndiyo muvhangeri ndiyo muparidzi ndiyo muimbiri Ndionojorodha ndoonodyisa yese paseka ndoonozviverengera bhuku zvese ndiwe hapana kwazvinoenda chana chimwe achiswa inda ishe chaiye akatora varume tyorufu akafamba navarume tyorufu aifamba navo mumwe nemumwe anga ine yake yaiita ipapo angazangofamba kuti aziva mumwe nemumwe anga ine yake achiita vamwe vachinyora mabhuku vamwe vachinotsvaga zvekudya vamwe vachinoshandira vanhu vamwe vachinonyengeterera vanhu vamwe vachinoparidza kune dzimwe nzvimbo vachidzoka. Basa raMwari richiita sei? Richivandudzwa. Ndozvinhu chetewo nebasa raMwari kunzvimbo dzose kwamunova muri. Musakure musoro muri kwamuri ikoko. Musafe makakura musoro zvekufungidzira kuti munozvigona muri moga. Nokuti muri moga hamusi chinhu. Basa harizati riri remunhu iri. Muridzi wacho ariko kumusoro kudenga. And isu takasvika zviripo izvi, tichabva tichasiya zviripo. Saka uchiona pasina bhuku one yevaprofiti, asi kune bhuku mabhuku mazhinji avaprofiti. Nokuti hapana profiti one akwanisa kuita basa iri. Saka ngatiregedzai kudzungudzana nemhepo tichizvikudza tichikura musoro pabasa iri. Uyezve, kana vaviri vachivata pamwe chete vachadziirwa, asi mumwe ari oga angatombodziirwa. Anodziirwa sei? Chando chikarova chaicho chaicho, tikasakubheza mumwe raka pamwe tikagumana so makazviputira mumwe akazviputira make Chando kudziya kuri kuna uyu kunouya kuna uyu, kudziya kuri kuna uyu kunouya kuna uyu, nyange kuchitonhora. Chando chinotorova ipapo chii chiri nani pane chando chekuti wakarara wega. Wakarara wega apo kunyange ukakupa two in one uri papa chikarova nekuku unonzwa uku kuchirova kuchirova chando ukavhara uku chiri chichirova nekuku. Saka hakuna munhu anorarama ega. Hazviite. Kana munhu akavamba mumwe, vaviri vakamudzivisa. Rwonzi rakakoshwa rutatu harungakurumidzi kudambuka. Tambo iya, tatora tambo, lese itambo. Ndikakupa itambo iyi, nokuti dhonzai tambo. Kana muchirema imi inodambuka tambo. Tikaisa mbiri apo, toti dhonzai tambo. Kana imimi kurema kwenyu kuchikwanisa kutakura tambo iyi, munokwanisa kubuda kava mugomba. Asi kana kana muri chinhu chidhuzla imimi chidhafukorera tambo iyi inokwanisa kusakusumudzai. Asi tambo idzi dziri mbiri kudai so hadzikwanisi kukuburitsa imo, asi dzikaita mitatu tikadziruka ndo inonzi rope. Andi ya rope haichazishinda. Paye pamunorukana musoro, hatikuda zvekurukana musoro stereki. Mukaruka two so abate, asi mukaruka matatu kudaiwo madreads aya rege rakabata kuti ngwi. Saka uchiona varume vanorova vakadzi akabata madreads wayo akadaiwo atopedza fight yatopera, kuzanga akabata kuti ngwi. Saka chizanisa rukwe asi nyaya yekuti varume nyanya kurova kwete. Pane zvinhu zvichiitika pamweya. Mwari chinhu zvaanenge ati usaite, iwe woti unoda kuchiita nekuti unoda kuona kuti zvozoita sei. Hayi zvazvenyu. Zvakwamuri to find out. Isu tongokuparidzirai izvo akataura kuti musaite. Musaite. Mwari akati musauraya, imi mobva mauraya, amwe taona zvichaita sei. Ngozi dzacho kana dzakuuya, pane zvinoitika pamweya zvatisingazivi. Saka isu hatikwanisi kukunanzvai tikunyengererai kuti musarukwe. Tokukudzai zviri pachena kuti musarukwe musoro, Mwari akati musarukwe musoro. Musadye nguruve, Mwari akati musadye nguruve inondisemesa. Sazvabva muri izvi. Saka tambo yakarukwa katatu inonzi rope. Kana iri rimwe chete kanonzi kashinda. Kana dzikaita two kanga kari katambo, katambo kemagetsi. Asi tikadziruka dzikawa three so kana magetsi magetsi anofamba kubva kuKariba achiva muHarare akaiswa katambo kadaiswa anodambuka, akaiswa pambiri dzinodambuka, asi kati kakarukwa chiri chiri chikobvu chetambo mbiri nhatu chakasimba chakakakwa tamu magetsi achimhanya mwenu. Saka izvi zvinongotaura chete zvichiti kudii? Zvinotaura zvichiti kana takuita basa, kungava kumabasa kwedu kana basa raMwari zvizhinji zhinji. Basa raMwari harikwanisi kuitwa nomunhu mumwe chete, asi rinoitwa navanhu. Pakaita vanhu vaviri vatatu, basa raMwari rakufamba. Hakuna munhu akataura ndakatumwa ndega. Iwe wakatumwa wega iwewe. Mosesi chaiye akatumwa asi akatumwa ega. Akatumwa Mosesi ndiye akaiswa pamberi. Asi aiswa pamberi aifamba naAroni yani. Aroni achitaura nekuko, ana Miriam achimhanya nekuko, vachiudza ana amai kuti ana mai itai so, tidai so, dai so, achironga vanhu nekuko. Aroni obva ataura kuti mukoma taurai tizwi, obva ataura achikakamira kakamira kakamira, uye obva anzwa ngomana zvakati, obva ataura kuti zvanzi naMwari, ataura ataura tichashandisa mutumwa wake Mosesi, zvanzi anhu handei tiende kuKenani nepapapa. Chazorora padombo iri. Vanosobva vateera, ana Miriam obva ana amai batai vana zvakanaka, handei takadai so, basa rinoita sei? Famba. Panozonyorwa akatumwa, eh ndi Mosesi akatumwa, asi haana kutuma ega, nokuti ari ega hapana kwaaifamba. Nokukanganwira ikoko, munoti ndani aiteerera Mwari ti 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 vanhu vati haa mudhara vadhaka iwewe. Pana aiteerera izvozvo. Izvozvo vanhu vanokanganwira hapana anoteerera. Vanhu havana patience yekuteerera. Asi vatanga nhasi vatanga kare kare hakuna anoteerera izvozvo. Asi pakawana munhu anotaura kuti gaga gaga ga obva uu saka Mwari vaMosesi ari kudii obva tiganidzwe kuti Mosesi ari kudii obva aenda kweko iye ndiani mwoyo unonzi sei murefu nokuti anoziva bhururu wake uyo vana vakura vese anoziva bhururu wake ende anomwe murefu unoziva aiwa ndokutaura kwake uyo handimumhanyire kandinzwi kwanzi vanhu vari kuti mahwandefa acho vamauya nawo aya tichafamba sei tichadyei nokuti taidya gariki vanhu vari kuti ane nzara izvezvi gariki yakapera ovati namwari chakupai mana vanzi mana chii chinonzi mana mana handizoseka muzee asi ndokutaura kwaita se kwaita mana Saka munoti vanhu vanhu vane nzara muchida kuvadza nezvemana voti Mosesi aitaura vanhu izvozvo achiti Mwari ari kuti ndichakupai mana vanhu nehasha votora kuti mana chii ichocho tsokoro dzavacho chii yoodzokozati ndati mana chiiko mana chiiko taura taura mana chii airamwa kuramwa chairo chairo Ende vanhu kazhinji vanhu vanotanga vanoramba nokuti zvavanoda kuti vaburitsira hazvibude anenge atopindura kana kateni kuti taura kani taura kani munobva zvipindura padzokodza kuti taura kani bp yabva yashuta obva ndiitai mega zvinhu zvenyu saka kuti mwari akaona kuti mukomana uyu ane hasha dzaainadzo anokwanisa kuzviramba ikati semunhu anofamba naye achapota achimutaurira saka uye vataura kuti mwana mwari ataura kuti kune chinonzi mana chaachakupai Muchadya mangwana chaiye chaiye. Nyengeterai usiku nhasi mangwana makuseni muchamuka mune zvekudya. Mana inenge yauya. Zvanzi naMwari waMosesi kune zvichabva kudenga zvamuchapiwa zvokudya. Tinozviziva kuti gariki dzakapera asi Mwari ari kuti hapana charara nenzara. Nhasi tichanyengetera asi mangwana makuseni mumwe nemumwe achange achidya zvinenge zvabva kudenga. Ameni vanhu vaMwari vanhu vaMwari kuti ameni Mwari ngaakudzwe. Vanobva vanamata usiku vanhu vakarara zvimana zvayadonha kubva kudenga vanobva ah Mwari atipa zvinhu zvezvi zvainzi zvainziko zvinhu zvainzi mana vakadya mana dzavo vatarisana Mwari uyu ah Mwari akanaka asi vamasati iyo yanyimwe tatapfuura saka pakubata zvinhu ngatibatei pamwe chete Basa raMwari ngaribatwe vanhu pamwe chete, chinhu chimwe chete. Hakuna ushe unozvipandukira, nyangwe ushe hwaSatani chaiwo hauzvipandukiri. Ushe huya wako wakamira. Saka ushe hwaMwari hapana vanhu vanogona kupandukira chipandukira zvinhu izvi, nokuti takanga takazvarwa zviripo, tichapfuura zviripo, asi kubata kwedu kwatichaita ndokucharatidzwa naMwari kuti aiwa makabata nemwoyo unoda here kana kuti makabatwa muchizvikudza here makabatwa muine mumwe mwoyo here Mwari mutongi wevanhu vose anenge achiona. Jaya murombo rakachenjera rinopfuura mambo mutana bedzi usichazive kutenda kana achirangwa nokuti wakabuda mutorongo kuzova mambo zvirokwazvo kunyange paushe hwake wakaberekwa ari murombo Ndakaona vapenyu vose vanofamba pasi pezuva vachitevera jaya, iye wechipiri wakamuka panzvimbo yake. Vanhu vose vakanga vasingaverengwi, ivo vose vakanga vakabatwa naye. Kunyange zvakadaro, vanotevera vanotevera havangamufariri. Zvirokwazvo naizvozvowo hazvina maturo, ndiko kudzikidzana nemhepo bedzi. Kristu akauya akafira vanhu vazhinji, akaparidza shoko evhangeri kuti vanhu ngavatendeuke, vanhu ngavatsvage Mwari yakawanika. Handiti ndizvo? Shoko rikakudzwa panyika, asi vanhu vakanzwa shoko evhangeri, handiti vamwe vakatevera nevamwe vasingade kuteera vakateerawo. Unoona achitaura kuti atinamata Mwari, tinamata Mwari, asi hapana kuri kuendwa. Techingofamba so kuteera Mwari, asi hapana kwatiri sei kwatiri kuenda. Nokuti zvakaipa zvizhinji zhinji zvakavabata vanhu ivavo, hapana kwavachapinda. Mwari anozviziva izvozvo kuti aiwa, shoko evhangeri takaiparidza panyika, tikaparidzira Kristu Jesu kuti vanhu vanamate Mwari, asi vanhu vanenge vari mumachechi avo vachiuka, vachipingirana imomo, vachiurayana imomo, vachiromba imomo, asi vachiri tikunamatani Mwari. Vari parwendo, vatiti kuenda kurwendo rwekuenda kudenga, asi Mwari aiziva kuti avo kufamba kwavari kuda kufamba savana kwavari kuenda. Mwari angatiziva izvozvo. Ndozvitaura kuti kuna jaya murombo, jaya murombo atone uchenjeri kudarika mambo benzi, nokuti jaya uyu anoziva kana akurangwa kuti ndikurangwa naMwari panapa, zvinhu zvikatendeuke. Ende kana arangwa anotenda kuti Mwari, Mwari wamasimba ose vandiranga pano pazvinhu izvi, rega nditendeuke pazvinhu izvi. Asi munhu akazvarwa mazviri anoti ndiri mambo ini handiudzwe, anoita madiro aJojina. Usatendeko. Ngativhare naMarko 13. Handei kuna Marko tivhare basa nhasi. Tiri petere ipapo pana Marko, toribatira mukati mavara makuru aripo anoti Jesu unoprofita kuputswa kweJerusarema nekudzoka kwake. Asi mandoda kuti ndibatire mukati, ndoda kuibatira kubva pa 28 kusvika pa 33 zvivhara. Dzidzai pamuonde mufananidzo wawo. Kana davi rawo rava nyoro, mashizha achitunga, munozviziva kuti zhezha rava pedyo. Handiti? Saizvozvo imimiwo, kana moona izvozvo zvichiitwa, zivai kuti Ishe wava pedyo pamukova. Zvirokwazvo ndinoti kwamuri, rudzi urwu haringatongopfuuri kusvikira izvozvo zvose zvaitika. Denga nenyika zvichapfuura, asi mashoko angu aya ndinokuparidzirai haangatongopfuuri. Asi kana riri zuva, kana iyo iri iyo nguva iyo, hakuna unoziva, kunyange vatumwa vokudenga, kunyange Mwanakomana, asi Baba voga. Chenjerai hama, murinde nokunyengetera, nokuti hamuzivi kuti nguva ichasvika rini. Saka pakubata kwose nokuita kwose nenhamo namatambudziko ose anotiwira, ngatizive kuti kuna Munyaradzi watakapiwa anotibatsira kuda kupfuura nhamo dzose idzi namatambudziko zvose zviri pasi pechitsiko chetsoka dzedu. Nekutenda kwatiinako tinotsika musoro wenyoka tisingarumwe, tinotsika pamusoro pezvinyavada tisingarumwe, tinotsika pamusoro peminzwa tisingabayiwi. Asi nhamo nematambudziko aya anofanira kuti aitike munzvimbo dzose kuti zvakanyorwa zvizadziswe mubhuku iri, nokuti zvakanyorwa zvinzi zvichafanira kuti zviitike, zvichava chiratidzo chekuguma kwenyika. Saka zvose zviri kutiwira zvose pasi pezuva, matambudziko ose ari pasi pezuva, tinokudza Mwari naizvozvo. Zvikatiwire isu zvogotiwana, asi muzvose tinokudza Mwari, nokuti chiratidzo chekuti zvinofanira kuti zviitike. Asi hatifanira tifanira kuti kunda isu. Asi kana zvaitika, toziva kutoti kuguma kwenyika kwaswedera pedyo. Denga nenyika zvichapfuura, nyika yatakatsika ichapfuura, makomo atiri kuona achatiza pamberi pake, denga richapetwa sebhuku. NaJerusarema kuna kuna zvakazarura Ishe anotaura achiti, tarirai ndakaona Jerusarema idzva rine kubwinya richibva kudenga rikauya panzvimbo paro. Ndakaona denga idzva nenyika itsva ichiuya kubva kudenga ikagadzikwa apa. Zvekare iyo nyika ino zvinhu zvaa zvekare zvakabviswa, denga rikabviswa rikapetwa sebhuku. Nguva iyoyo ndakaona denga idzva nenyika idzva zvichiuya, riri Jerusarema idzva raMwari rekumusoro kudenga, iro ratiri kuvavarira kuti tese tipinde mariri. Hapana anoziva kana misi kana nguva yekuitika kwechinhu ichi, asi zvatoziva kuti chinhu ichi chaitika, zviro kwazvo chaitika chete. Saka isu ngatirambe takatsunga. Takashinga tichinyengetera misi dzose tichikudza Mwari. Tiregedze kubatwa nezvisungo nekutewa nezvisungo zvewakaipa. Anzwa rekutanga nerekupedzesera, Mwari ngaave naye, Mwari ngaamutungamirire. Ane nzeve dzokunzwa ngaanzwe zvoreva mweya pakereke, kukudzwa nekubwinya namasimba ose ngazvive panzvimbo yenyu Jehovha kubva zvino nekusingaperi-peri. Amen. Ngativharei zvedu.